Hi guys, welcome to T-Faz TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Holy 10 achinyomba Winky Dina Takura anyora kuti Takura thinks being low key will make him Winky G, but people are actually forgetting him. Pachirungu inonzi killing two birds with one stone, because anyomba Winky D akati ndi Winky G, akati Takura atopera ari kufunga kuti ari kuita low key, but vanhu vachamukanganwa. Of which guys, musakanganwa kuti vazukuru vambuya Nanda vanotaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu auye akati it's Winky G for me, seuchiti ndi Winky G. Mumwe munhu akati musaedzanise Holy 10 nezvinhu zvisina nebasa. Mumwe munhu akauya akati but did anyone realize kuti Holy 10 performed ibosho and took a video and posted it because he felt guilty kuti akabhaizira Winky D. Mumwe munhu akati attention shaker. Mumwe munhu akati as a person Holy 10 anobohwa zvisingaite. Mumwe munhu akati team Takura let's gather here tituke Holy 10 uyu. Mumwe munhu akati actually we all think he is better than you. Vari kureva kuti Takura is better than Holy 10 na Winky D. Mumwe munhu akati they do anything for clout, forgetting that people get bored of the drama and reach a point yekuti vakuignore because vanenge vaneta. Vari kureva Holy 10 zvaari kuita. Mumwe munhu akati uyu anotopengawo hake musiye akadaro. Mumwe munhu akati Takura muhombe nyange mukaita sei na Winky D, Holy 10 ari kushaya zvokuita. Mumwe munhu akati ava vakutsvaga kutrenda because kana asina kutaura zvisina kushata hambofaka trenda. Mumwe munhu akati ipfungwa dzake dziri kuita kuti afunge kudaro. Takura is not a low key, nyange akaita low key hapana munhu anombomukanganwa. Mumwe munhu akati tikuseka hedu but we all know Takura is far much better than you and ndiye akatokuisa pamap when you featured in his album. Mumwe munhu adedzera kudaro. Mumwe munhu akati Takura ane maturity than iwe chematama. Mumwe munhu akati holy zero ukubohwa and he lacks maturity zvababa chaizvo, jealous down. Mumwe munhu adedzera kudaro. Mumwe munhu akati fact zvaro but akunyanya mufesi uyu. Hatisi kuramba zvedu kuti kutaura chokwadi kuti ari kuita loki yake chamuita kuti apere, but wakunyanya. Mumwe munhu akati Holy 10 is good but now he needs to grow up and look for another marketing strategy because iyi yemadrama ichamupedza kusvikira sezvo achingoita waya zvine zvaakuita kechi 5000 ichamupedza. Usangoramba uchiita same strategy. Mumwe munhu akati ko mujaya akutuka Takura futi, chii chiri kumboitika? Mumwe munhu akati I think matama mumwe munhu adetsera kuti I think mujaya ane pamuromo nevanhu nhai. Mumwe munhu akati the Bundu Boys ranetsa iri. Mumwe munhu akati matama anenge magaro ayaya good vibes. Mumwe munhu akati and you holy zero, you think making yourself a cloud chaser ucharamba uchipisa sedhodhi rebere but not knowing uchatosara wega sedhodhi mubhurugwa musango. Ndezvataurwa nemumwe munhu anzi mubhundu musango. Mumwe munhu akati I may not like Holy 10 but this is actually a fact. Ari kutaura chokwadi naye mufesi anonzi Takura angoti zizi pamwe ndokutopera kwake. Mumwe munhu akati one thing I love about Takura is he won't respond to this nonsense. Mumwe munhu akati nhai Holy ko ukangonyarara zvinei. Mumwe munhu akati Winky G wacho stands for Winky God, Winky D igot, saka hauzvizive iwewe. Mumwe munhu akati namata kuna Mwari vakubvise mweya wegodo wawinawo iwe Holy 10. Mumwe munhu akati iduzvi mufana uyu kuDurban takamuimbisa ibhosvo kusvika aneta kuita 30 minutes show. Mumwe munhu akati I blame ZANU-PF for Holy 10's behavior. Mumwe munhu akauya akati Takura hatikanganwe
wangu iwe ndiwatingatokanganwe. Mumwe munhu akati mudhara matweets enyu anosemesa. Mumwe munhu akati speaks for yourself. Thank you so much guys.